ndinganza kutaura ndaidzisa makombe sisiri ndiwe maka constance ndiwe pamberi penyu. Nyaya ndeyekundiudza kuti ndichazoona mwana wangu akabva arwara uye kuisa bute padhoo rangu. Ndanyamboudza kuti pane maredare zvaitwa kudaro ndisisiri yamakore taura constance maka inini naconstance maka tinogara pamba pamwe chete nasekesi. Zvakaitika ndezvekuti ini ndanga ndiri pasvondo rekutsvaira pamba patinogara. Saka constance anga wana wake wakanga wajairira kuti kana ini ndikatsvaira mumashure mane ndatsvaira vanobudisa marara vachifamba nekwandinenge ndabva kutsvaira. Ndobva ndaita mazuva mairi ndichivatsura ndichiti inini zvamuri kuita izvi nangu handizvidi kana ndiri ini ndiri kutsvaira. Munozviita kana muri makuita sei kana muri makutsvaira. Handakona mhinduro yandakaona vakangorambwa wana wakanyarara. Zuva retatu ndobva ndabvunza futi ndikati nhai wedu ko zvandakataura munozvinzwa here kuti kana ndiri ndiri kutsvaira musadaro nekuti pandiri kubva kutsvaira imi mobudisa marara mudzimba dzenyu ko hamuna here chekubvisisa marara. Mai wacho ndipo wakabva kubuda panze ichinetsana nemwana wavo. Mwana wacho akabva atora chitsvairo kurumurira kwakurirowera pasi. Ndikati uri kurowera kurumu pasi uri kureva iwewe kuti hausi kutonzwa kazvandiri kutaura. Ndipo kwakwabuda mai wacho wachibva wati mimi mai mimi zvamuri kutsvaka muchazviwana ende muchazviona. Ndipo ndakabva ndawati wo muri kundiudza muromo kuti zvandiri kutsvaka ndichazviona ende ndichazviwana muda kundidini. Ndobva wapinda amba kudaro vanombopedza mazuva mairi ndakaona padhoo pangu paiswa bute ari mangwanani. Then amaskati mwana wangu akabuda inini ndobva aenda kwaakaenda. Musi wacho ndakatovati wana musatsika tarisai zvaitwa ini bute raitokumbirirwa kuratidza kuti munhu aitokumbirira achiita zvaaita ipapo. Ndobva ndazoudza wana wangu ndikati wana wangu musatsika dzokerai muno. Tagara mwana wangu mudiki ndobva abuda ndobva waenda kumafaro kwawakaenda. Achingodzoka mudiki wacho ane 6 years akabva atanga zvikanzi mama nyama dzangu dzakurwadza. Ndikati kuwakupisa miri chii chiri kuitika. Ndobva ndatomutora ndobva ndapinda naye mumba ndobva ndatomupa mapiritsi. Hapana chakachinja. Zviri kutaurwa Constance. Vanogara vachingotauratauravanotaura taura. Saka vasvika pakundomisana nevana vavo svika ndazondera ndikati munogara muchingotaurataura muchingopopota muchitaura muvakare chiitai tione kuti muchasvike nekupopota. Ndo mazuva ndakapindura mazuva kuti arinasirasi ichi ndo chokwadi chandinoita pamberi pangu. Yekutaura ai handigoni kutoimbirira handisi handitogoni handiti ndodaira ndichiti kudii panyaya kuti handitozvizivi zvachose kana vari pasi vanomirira ndizivi. Asi kana ivo zvavo waine kuti zvimwe wakuti zvakaitika mwana akarwara kana vaine mamandano anoda kuti atore ngaatore ndinovamirira ndichipa ndini wacho vari kunongedza nekuti ini pache zvangu maoko angu ane izvo zvitarutaura. Iyo vadare haina chandinacho ndaisatomboziva kuti kudari kwakundoziva kuti handitoziva chose.
asi ndaida kuti zviende mberi tione chokwadi chake chari kutaura kuti handitoripo panyaya dzemuti zvachose handizvizivi. Chokwadi chakamberi ndokuti nyaya yetikuoneka ngosiyiwa vanhu vakadzokera vakadai munhu handinyore kuti anosimuka kuya nomumhangara kutoona kuti anenge achida kuziva zvinhu zvikanyatsokufa sei. Saka nyangwe zvavo vakati hawana mari hawana chavakugadzirisa kuti hawana mari hatisi kuimba nekutaura ndinemi chapindura. Nyangwe vakati hawana mari hawana chavakugadzirisa nekuti nyangwe kuchena kwavo kwacho vakutaura zvisati kuonekwa kunoonekwa nenzira dzamambo dzanenge wasenzesa kuti chokwadi uzopupurwa kana achinge ausvibisa zvinoonekwa kwete uzvichenesere wega pamberi pedare handiwo unozvichenesa pamberi pedare. Toita sei nachitofungidzira kuti iwo wacho amai avo kudai waikwanisa waigona kutoona kuti woita sei kuti zvinhu zvifambe dzinenge ari makosti kana rebhiu tozoturiko pamusoro pemitombo unenge waziva kuti hawazodzoseredzwa nekwamunakadzi. Mwana achinowana Right. Pamusoro imwe mai avo vari kutaura kuti nyaya hawaizivi. Nyaya iyi takatomboigara pasi pamba patinogara tikavabvunza ndikati mimi munokuta muti pano handiti asi mimi munoti munoita zvimatano utera maipirira iri hamuna ndiro here mudzimu upi wamaida kuti ukudairei panze pamusha usingweni muchiwokurenda. Mutungamiriri wepamba patinogara isu anotora makwati akapindura akati inini tete nyaya iyi ndaiseza maoko iendesei kwamambo handikwanisi. Nyaya iyi takaigarira pasi kana kumuridzi wemba chaiye chaiye ari kuaustralia ndakamusuma nauyi akataura akati inini handisi kuti pamba apa ndozviri kuitika tichitonetsana nawo apa asi ndiri kushamisika mukati medare renyu rino wari kutaura kuti nyaya iyi hawaiziwi asi nyaya yakagarwa pasi zvikazikanwa nenharaunda kuti ndo nyaya tiri kunetsana pamba asi nhasi wari kugeza maoko mukati medare renyu. toda kuti angapedze akaungondozwa chiremba nawo iripo munhu ati chiremba anokwanisa kuti unovabhira muita sei musorema inini makwati vachiremba ndinawo then tozovabhira saka nenda kwachiremba ute vanoguta inini sekusvika ndakabvunza zvese izvozvo ndikabuditsiwa muromo wekunzi buditsai machira munozviti munozwa mataya buditsai machira acho auye apa ndo muromo wandakapindurwa kunzi buditsai machira acho auye apa. Ndorikutra musoro wangu unorwadza. Madini? Ndorikutra. Munokuta? Ko manje kuti amuzivi kuti yakaitwa pamusiwo. Pamusiwo. Avakabepi. Aizvo asakata aiwa kana kuzi uchiendeka uko ngatiende. Takasununguka kwenda. Ngatiende. Endai mumakomana kwachiremba. Nekuti nyaya ndaenda kusembekano nenhau yasiseri yamakombe nakonistini mhaka chiremba tsanangura kuti conistance akapika mhiko kuna sisiria mwana wasisiria akazohara asi conistance hapana zvaakaita pakugara kwemwana inyaya yekuti masoko chete vaitaurira vachitukana pazere wani saka pane mwoinga vakazokupinda weipa zvazvakurwaisa mwana asi conistance inyaya yekuti akatadza kuzvibata wakutara masoko asina kunaka. Izvo zvinotaurwa nachiremba pamuno
kazhinji zvinoitika izvozvo kuti vanhu vachitukana vavengi wenyu vanenge vatori padhuze vobva vauya manje kuchidzira kuita zvinhu izvozvo, kuisa fodya kuita kuti mubva madii munyatsovengane chaiko chaiko. Kana kuri kuurayana manje muchitanga kusimudzirana kuuya kundotsvagirana mushonga yekuurayana. Sa normally kamucheka zvinongotaurwa kuti musanyanya kutukana vanhu vachiega vachinzwa nokuti varume vanenge varipo, vavengi venyu mese vanenge varipo, uchiita zvinhu izvozvo manje kuti kuisa moto kuchidzira kuti pabvira zinyatsobaya handiti. Saka makosi apedzwa nayo ava kuti ashiyane nawo mari idzodzo kuti dzishiyane, yaaparadza kuunza kumatare mosheyana hafu hafu, neabvisa izvozvizvi yese tokakureta kuti wakabvisa mari yemasamoni mari anobvisa 35 Anabvisa 10 anobvisa 60 wabvisa 60 unoti $100. Saka uchadzora $50 umudzorera $50 unomupa rini? 100. Okay. Mundogara zvakanaka kumbira kuti mantendi yake zvainge ine magetsi kuitira kuti avo vazoziva kuti mantendi yaitawo magetsi ake vanozoda chitora mari yavo 31 saka vakazouya kuona na 4 voya musi wa 2 musi wa 1 unoti 31 iyo vanouya musi wa 1 ndikazogara futi tozoita zvino vanouya musi wa 1 motokuwa 58. Muregera kundopopotana popotana nokuti vavengi wenyu vakawanda, iwo newavengi. Saka pane pakwega manje vanopinda pakati voda kuti izvo zvidi murwisana dhuze maamuri mafriends kare izvozvo hamuna kubvira maita mafriends mangoramba muchitatapurana yese mai vanotaura ramazogara vanotaura sandechikuti munhu akazvitakura sandizonyarara zvinhu zvacho. Namai ndidongo kubvunza mune varume Sakasiyana. makasiyana kwavo aripo pamba ndi makaisirwa foi wana murume makasiyana adi Sakasiyana. aditi mese mune wana mune wana wanga wai koya ava mari Nine 3 wangu walipo ni wazukuru 3. mune 3 Wazukuru iko. chinhu vaizva ndoda hangu ndi ndikubatsire muri kugara pamwe chete saka kurwa kuti chiroti mataundi matiwa hama nehama wana weiitai kuti watotamba wese wachidanana kwete kuti imi mukawengana muri kufundisa wana tsika dzakashara kana nekwavazonukwa vanozondorohwa vanongoenda kumwe kawaiona kameitirana ikudai umwe ari kutsvaira umwe ari kurasa mandara umwe akina mutereri umwe unotipakuita chii hazvina kunaka garai zvakanaka matiwa hama nehama ndichijana changu ndichitoda chitairiswa anenge atobika shamwari wabika ere uya kutori muriwo sega ubika muriwo nako nekumbirana ekumbirana vanhu garai zvakanaka
wakadzi ndiwo wane rudo mune vana mese vana venyu vachitamba vaenda vabva kuchikoro varikudii amundu zvakanaka pamba imwe chete umwari murumu ando zvamuri kuita pakanaka kuti muridzi haako ari kuaustralia tochengeta imba iyoyo zvakanaka togara zvakanaka pamba pari free pasina mudhire weipapo nhasi imbotsvairawo shoma nhasi handipo ndibatsiro ndozvaida kutsvaira kana ndabva kwandiri zvakanaka naka vanhu vaiti mese munobereka musadaro muzare kaona vakasimu vana chaivo vana vakatoona inini vanhu vakuru vairi musingapindirani vanotova vamuofuta unotopinda one kunyunganisa anenge atitofadza mai wangu zvandikufadza mai wangu kutaura kandodarira tabva apa rekuzoti mwana akazondotema mai avo mazino nenhau yekuti mai avo namai avo vanga vachinetsana pamunda vachinzwa kwavo uchindoti vari kunetsa mai vavo pamunda ndaakundovauraya akadai akatovauraya vanga vakazotemwa pazino apo dai akatovati apa nezidombo d yatongozi nezvamwe muchitaura mudzimba menyu muri meyo kuti mai avo vakadii ende mwana usamudzidzisi kuti paanouya auye nemashoko ukangogamuchira mashoko ari kubva kumwana atotaura kuti hamutonzwisana mwana ukangodzidza kuti kana ndisi pandipo handidi kunzwa zvasara zvichiitika handisi kuda kuzvinzwa handinei nazvo nekuti anenge akutotsvaga rikuda kukufadza mangakutivamadzii mama mamutivamadzii inotowedzera kutovengana ngomasaidhi muya wabva wazouya mainhingi wabva wazouizvi mainhingi ndonga uchiti hazvizomboita kuti muwira dai vaitongogona kunyadzisa sata nyadzisa vakaipa vanenge vachikuita kuti musavirani otonyara inini vanhu vaya makutokuridzana pakadai apa handiri kuti munotogona kana kuonekana kuti ndiri kubuda kuzoone vana vangu munodavei hamutodaro saka usimugarisani yakanaka nekuti munogona kambavha inogona kuyeka kuenda pamenyu uye akaitariswa aanei naye hauna wokubvunza ugarire uya usimugariro wakanaka mugariro wakanaka ndekuti kana usiku mukarwara munoenda kuhere kundonexido kana kuti wauinaye imomo ndiye anotota kuti vana uya vanenge vakutotiveoti vemunozvikuita mai vedu watozvikangana kuti zvezvo kuziva kuti takaondoka kana mwakaenda hospital anosara nevanhu evodzidzai kungogarisana kwakanaka kunoyeuita kana vanhu vakagara kana mutaurire iwewe marara chaivo unototaura chimarona zvekuita vana vana zvavari kuita mai vavo votoona vana atokwadaoronyakatoti iwe unoita sei unoshandisa mukadzi mukuru kuti adzokerere marara varasa unotopengera mwana yeye mangwana hazviitwi mangwana hazviitwi ndozvakati ndikubatsirei wasikana kuti unogarisana zvakanaka naye mumba ndiye hama yako nokuti ukarwara usiku ndiye anotomuka chitoona kuti chii chinoda kudiwa paringai nditodaidze muitakure munhu itodai wotokubatsira vaya vaya mukazaramo vaudza matomhanyiswa kuchipatara umwe asipo vana kana vakashanja soumwe akasara akaona kuti vana kutamba zvakaito kana kutorowo kuti zvikakari kuchema utosvika utokarowa futi iyeyo warowezeino maini wangu waitei nemusikana isu daitoro ukatomangara kuti ndarohwana ningi watozvimangara kuti urohwe futi pechituku warowerwei wanga uchitei aikona kutopea inhau yenyu yekusagara zvakanaka saka tati mosheya bhiri racho rekuuya kumatare $50 inoyamusa 1 motatora 50 yenyu handiti simuka imoende unoudza mari foni mari yematare $20 wanyorei vanobva vanzairi $70 isimuka inoende mundogara zvakanaka handiti zvare rega yekuita hasha maningi
dai paine mwana mari zoro indai nepachiyemu kana kombisa mama tekachingwa moenda kwekuya tmd nevana mubva mawa pamwe chete Ura huku